ndobva ndafamba ndiri munyasi mezvikumakomo izvozvo ndofamba ndobva ndasvika pachikomo changa china miti. Saka ndakapinda nechikuku kwachene ndichiita zvekuteedza kudai zvokuti varungu vanga vari apa havana kuona. Ndobva ndasvika konogara munyasi mechikomo ichocho ndakatarisa nomunda so wanga uchirimwa so. Ndobva mai vapo nababa vapo vanga vachirima munda imomo. Ndobva ndavadana kuti uyai kuno. Ndobva vauya zvavo. Mai vai vakanga vakatereka nhiki yavo chibage chimhiri chavanga vakatereka chinenge chibage kana kuti chii. Ndobva vauya ndobva takwazisana. Saka panguva patikakwazisana paipa ndobva nditi vakuita sevari kushamisika kuti chii chiri kuitika. Zvikanzi zvino ipapa mamboona here mwanangu kuti mugomo muno masoja umu. Takatarisana chikomo ichocho unyasi kwacho kuso. Zvikanzi mamboona here kuti mukati mugomo muno masoja. Ndikati mauya. Zvikanzi mauya nokupi. Ndikati ndauya ndichideva nokupi. Zvikanzi that's why vasina kukuonai. Masoja ari mugomo avo. Ndobva ndatovaona so. Ndikati zvina basa rese garai. Ndobva ndatora pfuti yangu ndobva ndaita sendine shafa. Ndobva ndaenda kunorima navo. Ndakurima navo ndichirima. Zuva rero rakutoenda kuma5 ndobva wakumura mombe dzavo. Ndobva nditi ko zvino maakuita sei mwanangu. Ndikati tendei kumba. Ndobva tafamba kubva tasvika kumba kwavo. Kusvika kuye ndobva vabika sadza mai ndobva vadya. Vakubvunzurudza ndimi ani zveri. Kuna kuti ndinoziva ana comrade Robson. Ndikati ana Robson vacho ndiva ndoshanda navo. Dhauke. Ndikati ana Guruswa. Saka imimi tasingakuzivi kaimimi tasingakuonei. Ndikati ndandiripo wani ndomaziva avo. Vachirevera kuti kumamisha kwavo pavaendera kumabhesi ikoko ndokwavaioneka. Zvakanaka. Ini ndakutoti inini mai zvakaoma zvinhu izvi. Inini kwandinobva kurefu kumusha kwangu asi ndakauya kurwira kupi kuno Hondo. Zvoreva kuti handina kana ndakatsenwa kuti ndirwire vanhu handina pangu pandinoenda kurwira kuti apa pamuchapa mai vangu nababa vangu. Imimi zvandasvika kunoko ndimomutori mai vangu nababa vangu. Kana zviye munobva kupi. Ndikati kwandinobva kurefu. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe Hondo Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe Hondo Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Zimbabwe manya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mwanangu mukati indobva kure ndobva kuMount Darwin. Ndikati ndobva kuMount Darwin. Chokwadi. Mai vavo vakanga vachida kuziva kuti kuMount Darwin papi chaipo. Ndobva ndazviona ndikati ndezvokuti ukatewa information unotengeswa vabereki vanourawa. Ndobva tagara ndobva ndavanguva vhara kuti ndichazokuudzai zvangu. Zvikanzi alright. Zvikanzi ndikati koimimi mai muno ndokumusha kwenyu. Zvikanzi kwangu inini kuno ndiri muroorwa. Kumusha kwangu ndokwanyamaropa.
ndikati Vanyamaropa ndo vakabereka mai nduku ana Nyamaropa ivo ndo vakabereka amai vangu. Mai vangu vanobva kwaNyamaropa. Hapo kama wabuda amai vawanika. Vakarongedza vakanyatsokufara vakanyatsoona kuti ndakabereka mwana. Ndikati gudu. Ndobva zvadaro. Ndakazobva ipapo. Ndobva rova rwendo rwangu kuda kuti ndiende kuPfungwe. Ndanga mwedzi wechipiri iwoyo. Ndobva ndaona kuti kuPfungwe handichasvika. Nokuda challenges because mabhunu apa pakati apa pana maramba. Pana chiutsi paye Mutavatava area vanga vasosa. Ndobva ndaenda kwana Chingwaru uyu ndichikwidza kumusoro kunoku. Ndobva ndasvika mana Chingwaru ndobva ndakemba. Ipapo ndakagara. Pane mumwe muvanhu wandaizivana naye waindiziva panguva yekuenekeri tichingoti bve pana Chingwaru tikuseri kwana Bangaro. Ipapo ndakagara ipapo. Vachindisponsa chikafu ndichitsvaga information ndichitumira mayouth ndiri pastation umwe chete kusvikira mwedzi wechipiri uye ndapinda mumwedzi wechitatu. Makomrades andika vawane. Vana Comrade Charles Gomba vanga mheni kuti vanga vakushandira nechekudzasi kuPfungwe. Vana Elas Nguruve vanga vari nechekusoro chienda kwana St Paul's kwacho ikoko. Ndokuita imwe section zvakare yanga kumusoro kwana Bora kudhuze nekwana Bora. Ndikati kunoku ndichasvika kubarwa because manguva yacho mabara yanga yasara mashoma. Ndasara no1 magazine nehafu kubva papetrol. Saka zvadaro ndobva ndafunga ndikati no nawo iripo ndeyekuti regai ndifunge strategy inoita kuti ndiwane chete information kuti vamwe vangu vari papi. Inini handichada zvokufamba because kufamba kunokonzeresa kuti ndidiscover. Ende mazuva iwacho iwo information yanga yatodika kuti pane gandanga rekufamba ririwa. Vanga vatumira maschools avo maselu scouts aya. Zvokuti dai ndakapedza imwe mwedzi pamberi apa ndingadai ndakabara. Asi makomrades vanga vari kudzasi kuno kuPfungwe kunoku. Ngari kudzasi kuPfungwe. Information iyoyo ndofunga kuti mayouth vandakatuma vakasvika vakati pana comrade wenyu anonzi Comrade Edmund Makaza Comrade Shingi vari kufamba vari vega. Varungu vanenge vazviziva kuti saka maintensifyiwa maselu scouts zvokuti tinochira kuti vakauya. Wanga wava mwedzi wechi5 iwoyo vakasvika makomrades ivavo ndobva vakadanoso vatorenga muarea manga ndiri. Ndokubva kumanheru ndobva tasangana. But ipapo pakada kuita collision pichana because maselu scouts vanga vauyawo futi vanzwa kuti ndobva ndiri asi vakandishaya because ndatengeswa. Ndobva varungu vandishaya kudaro ndobva vaenda makomrades manheru kwacho vachisara vachisvika ndobva tasangana. Ndobva ndati lucky
ndobva atorwa nesection iyoyo ndobva tauya kuno kuzasi kupfungwe kwanga vari ndobva tasvika pana Dindi yanga section yani yamazondo yakomrade tinzwei mazondo hazvinei mazondo ndasvika musection iyoyi ndobva taakusenza nomwe comrade wangu wandakatirana naye ainzi Maposa chinaye tadzoka taakuno kwataiti kumapostori tasvika paye manguva iyoyo ndonguva yakada pakanga pakuunganidzwa vanhu vachida kunzi vaungane panzvimbo imwe chete vaende maprotected areas ndobva takatasiya mumwe comrade wedu anzi comrade kasina hama pagomo ranga pakurwara kwaaita saka anga sponzwa chikafu nepovhu povhu dzichitobva kure sekunono kure dzichiuya ikoko saka mabhunu zvavakaita vakanokemba munyasi vachida kuongorora mafambiro aizoita povhu kuti isvike pana comrade uye vazombata ambawo zvinoita Mwari information yakabva yalika kwatiri ndobva tataurirwa kuti ndozviripo zuva iroro ndobva taenda kuti timutore comrade yedu timutakure tiende naye ku safe place kana safe area ndobva ndanzi na commander endai munoona povhu munzwe information kuti comrade tingawane sei because zvanga singaite kuti munhu wese amuzive kuti comrade ari papi pane vanhu vakanga vakaasainwa vanga vachiziva munhu nguva yatakaenda isusu naComrade Maposa kuti titore comrade uye atinzwe information kupovhu takanga taobservwa neOP nyaya yakaitika ipapo vakaita wawa takanga taobservwa neOP patakaobservwa paye takangonzwa helicopter tikati Maposa pano zvinhu zvaita zvashata ende nzvimbo yatanga tiri manje tatiri kumhene kusina kana chikavha paidhindirwa donje ndopatakatiri sepanapa nokurukova uko ndokwakune kavha ndikati shamwari panapa pakuda kurova tsoka ndobva tarova tsoka nguva yatiri kuti pocho munhenikiri murukova taonekwa nokanhenikiri kabhombadhera ndobva kakanda mukwende tobva lucky enough ndokuti pakaita pakona rukova rwaidaiso saka rwakaita kona ndokuti abhombera kuno kusaka isi taakuseri ndobva tatora kavha ndobva tatanga kupinda nomukabura ini ndandiri pamberi Maposa mashure comrade uye haana kuafektwa macomrade vatatasiya kugomoku vana comrade Gomba Charles Gombana naRobson Mawere vatoona kuti uku kwaita hwahwa uku ndobva vangobva pabhesi ipapo ndobva vaenda samwe pamwe place isusu ndobva tiri 2 Maposa ndiri kuti Maposa cover anga aonekwa ini ndabuda karwizi kai ndabuda ndakumiruko ndobva ndamudaidzira ndikati Maposa ibva pamuti iwoyo wari kutenderera iwoyo Maposa tarisa uone tumanhenikiri zvatiri kuita kuti ipapo Maposa ari kutenderera nomuti ari kubhaiswa nehelikopta yamuona Maposa ari kutenderera pamuti tumanheki tumakaladi twauya uku ndobva twatongomuti dziri ipapo
maposa wabatwa. Ini ndasara 1. Vakomana, ndinokwanisa here kufaya pfuti apa? Handikwanisi. Shuwa musi iwoyo ndo musi wakabatwa maposa. Comrade Maposa wanda ndinaye. Right. Varungu vangu vakawanda. Ndobva ndagona kuescape panzvimbo panga ndiri. Because panzvimbo panga ndiri ka ndangoti budei pa mukarukova. Kumberi kwakunobani. Uku kwakuno karukova so kadiki. Saka ndandiri pakakava kadiki so. Sokuti dai ndakafaya pfutika. Pakabani pai ndasingapabudirire. Ndakapamira ipapo for quite some hours ndiri ipapo because apa vanga vachifrika nokuti vanga vabata gandanga. Ini ndobva ndava pasafe side, ndobva ndaenda svika kweko ndobva pandiri kuritira napo ndobva ndasangana namakomrades. Ndikangoti sangani nawo ndikati akomana maposa akebichwa. Anzi tazviona. Ndikati mazviona sei? Zvikanzi no maitira ita ndege pamuri soka tatonyatsoona kuti vabedu vapinda pahondo. Anyway, tishendai. Takubuda ipapo. Takuenda kuPfungwe. Tiri mukati mokuenda kuPfungwe. Panguva patiri kuenda direction yatiri kunanga naye ndo yatiri kusvika maposa vakamugadzika pakati vachimutocha vachimuinterrogata. Takangoti pamhiri nepamhiri panoka kanenge kamuronga shomanani pane kabani ivo vanga vari pamhiri pamhiri kunoko. Zvikanzi naComrade Gomba varungu avo. Ivo varungu vacho vachitoregedzera maganda. Takarovana ipapo zokuti maposa vanakana kwavakaenda naye akaurawa ipapo. Wazi takarovana Gomba vaikanda mota 62 waiposera. Ichipinda mutageti. Varungu vese vanga vakaungana vese akavarova vese ipapo apo. Ndobva ndokuchaputi ndobva taretreata. Ndobva tasvika ndo musi wandakakuvara iwo. Ipapo handakuvara zvangu. Ndokubva taenda kuPfungwe panonzi padindi. Ndobva tasvika vakemba ipapo. Takaenda kunokembera kuAirstrip kwakuno airstrip yanga iri ikoko. Ndobva takemba. Patikanga takaenda kubhesi redu manje. Takubva kuya. Ndobva tauya nokukuku. Ndobva tadarika road. Patikadarika road ndakaona panga papisirwa zvimakatoni zvemaPeter Stuyvesant nemagold leaf. Ndobva ndadaidza vakomana ndikati password uya ngawe pano. In fact ndingapa masaini ndikati ndichipa password yokuti endai pakneeling position. Because ndakatesta ndobva ndanzwa pachipisa. Ndobva ndatozviziva kuti panapa varungu vari padhuze patiri. Saka kneeling position yanga iri yokuti kana vaona vakada kufaya tinenge tiri pasafe side ende hatina kupinda muambush tinodzoserana. Ndokubva ndauya Comrade Gomba anga ari section PC wangu. Ndobva araidza ndikati chef inzwai. Ndobva anzwa zvikanzi shuwa varungu vari padhuze. Ndobva tatoona masupaplo nemastroller. Mamwe ari pamafamashus yanga ari mastroller so achiita inge madhomi so kudhara. Ndobva taona kati varungu zvadaro zvanzi todii
nzitendei tiproceedei kubhesi nyamba bhesi redu ranga radiscover ndobva tafamba paya kusvika pabhesi patakapinda napo kapacho ipapo ndopapa pano varungu vakationa varungu vakapfeka magemens vakazvipenda mafaces aya vari mablacks tisu takabwaira kuti mapostori ende izvozvo ndozvavakanga vakatoita zvandiri kutaura izvi zvakaitika takapinda navo padhuze nepadhuze so zvokuti dai vakada kuti ridziraka vaitotigena because tatiri papetrol formation yedu ka ivo vanga vari paadvantage yekuti vanga vari pa an opposite battle formation yatatiri vari kaunda kureva kuti vaigona kufaya pfuti dzavo dzichidai so tisingapabudirire ndobva tasvika pabhesi pedu ndobva ndati ndakandine mumwe mupana so ndobva ndati inini nanhasi ndichiri kutoziva dhiti racho onge uri musi wesande ndobva ndati takaona paberekwa mhuru yanga iri pakarepa pabhesi ipapo takapaona paine mbudzi dzanga dziri ipapo ndobva ndakuti mbudzi dziedzi vakomana vakupanana maposition maposti edu ndobva tagara kuma7 kuye inini pandakati mbudzi dziedzika ndakafamba so papano dombo rakanga rakadai so zvokuti dai ndakajitika kuenda uku kawo ndakabatwa nomurungu because vanga vakatora makavha mumatombo amene kuti takangoti ndidzoke chii ndadzoka ndobva ndagara panhingiri yangu paposte pangu saka paposte pangu pakagara se handi kugara kwandakaita pasofa rinei kanga ari mazvimatombo so zvokuti ndakatodai so pfuti yangu yakalina padombo riri ndakagara zvangu ndakadai so ukuseri uku akuno miti miviri muhombe mfana changa wenzianiko ndianiko chatifunga zita rake ndobva hanzi comrade yamutore chikafu pobva yanga yauya nechikafu ndobva aenda ndobva atora nsadza paakauya manje ndakanzwa kuti inini sekuneta kwandakanga ndakaita ndobva ndati tarisise ndobva ndati ndakati ainzi yaniko njodzi ndenzi yaniko ndikati iwe uyu hasi murungu ari kukurora here apo hasi murungu ari kukurora here apo akati andinzwa murungu maiwe akandirova panapa pane ronda rakato nirikapa apo bara rakafenyura rikadai rikarovera padombo rakaspaka pandakatora kuti ndakatsvaga futi yangu so ndakaishaya asi nokunherika kugirita kwakaita nhekiri spark yakaitika pakurova kwanga uchiita mabullets padombo ka ndakatoona ichigirita so ichipenya ndobva ndanhonga futi yangu pandikajambira kudai so ndobva ndarohwa baba bara wanga uri zuva 7 June zvokuti mwedzi uno uyu ndinorangarira chaizvo handidi zvonoizvi nomunhu kana mhuri yangu panapa indozviziva kuti handidi kutaudzwa handidi kana anondigumbura ndinonyarara ndinostika zvokuti handidi zvokutaura ndenge ichifunga kuti Mwari vakaita zvavo ndiri mupenyu kuno makore mangani ndabva ndakuwara izvozvo ndinozvirangarira saka musi iwoyo ndomusi wandakakuwara musi wa7 comrade Ngwenya ndoda kukutaurirai totiri Ngwenya comrade Tafumane ndoda kukuudzai zvakamira zvakadaro macomrades vakaritirita
handina kuziva kuti ndachikoka ruoko. Pfuti yangu ndakangobhaunza ndobva ndauya kuseri kudombo uko. Ndobva ndaenda pane position. Vakarova nendikiri searchlight. Ndobva ndarirova. Ndobva vakanda rimwe ndobva ndarirova. Ndobva vakanda rimwe ndikati vanojaira vanhu. Vakanga vachiadhivanza mubhesi redu. Povhu yasiya chikafu nemakomeredzi vangu vari kusaidhi uku varetreata nguva iyoyo. Ndakaisa automatic machine gun. Ndobva ndavapfugamisa ipapo. Wani wandikarova direct anga achiadvanza pandiri uyo. One ndakamuroera akadonera pasport. Then the other 8 vakazodonera ndakavaroera panga pane vangu vakusvika pane logistics dzedu papa chidhishiwa chikafu chedu. Ndipo vakadonera ipapo. Ndobva ndafunga ndikati no, vakomana vanogona kundiita flanking attack. Ndobva ndasumuka ipapo. Ndobva ndabata pandikabata pfuti ndipo ndikazonzwa kuti ndakuvara ruoko. Because wakatorera kuti bhonzo repapa rakatyoka iri. Ndakati shemu ndakuvara. Manje ndoita sei? Ndinzwe ropa riri kujusha apa. Ndikati shemu ndakuvara. Ndakatanga kufunga ipapo ndikati ndinobudira here nepapa. Handibudire. Anyway, let me retreat. Ndobva ndatoretreata. Ndaretreata. Ndakutya kuti vanogona kundiita encirclement. Ndaretreata ndabuda muradius yenhiki vakatosvika nopa vachikanda chete masearchlight vachitosvika nopa ndandiri chaipo ndichinyatsoona because papa pakaita kakabani. Ndobva ndakufamba ndikati vamwe vangu ndinogona kuvawana. Ndobva ndafamba ndobva ndaenda. Ndakafamba almost kilometer and a half. Ndikati regai ndimbozorora panapa. Ndinzwe kuti vamwe vangu kana kuti vanogona kupinda here ino area iyoyo because patabva kuitira bhetu apa. Kana vachiritira obvious vanogona kuritira vachienda nokunoku. Ndinogona kuvaona. Pandakati ndigare ipapo ndeflat. Vasinzwaka handauzoziva kuti ichi chakatora nzvimbo kana chakaitika kana zvakatora nzvimbo kana kuti makomeredzi vakazofamba sei handina kuzviziva. Because ndafenda neronda iri. Ronda iri rakandirwadza iri. Noiroro harukandirwadza zvahwene. Asi iri ndo rakanyanya because tsinga yepapa imwe yacho yanga affectwa iri. Yanga affectwa. Ndobva makomeredzi vamwe especially comrade Gomba vakatopinda vachitondiona kuti munhu afenda uyu. Ndobva vatora pfundi yangu nobhandiria vaenda. Vati afenda vantu afa. Vaitoti afa. Ndozvakatoitika izvozvo. Ndobva vaenda makomrades. Zviriko here izvi? Kuzoti kuma4 chaiko kwekwe ndinzwe kachando. In fact ndakarota amai vangu nababa vangu vachiuya kunditakura nemota yerudzi rweDatsun 120Y. Ndakabva ndati pati. Vachitonditi uya tiende pinda motikari. Asi vanga vakapfeka zvinhu zvichena. Hope idzodzo nanhasi ndichikutodzirangarira. Ndobva ndati pati. Ndapatika kudaro. Ndobva ndatsvatsvadzira pfuti yangu. Handioni handina pfuti. Kati pamwe varungu vakatouya vakanditorera pfuti. Vakaona kuti munhu yafa uyu. Anyway, regai ndifambe. Ndobva ndafamba. Ndakuifamba ndichienda kuwest kunova kuna Mazoi. Ndobva dzakuenda kuma55 ndichisvika muna Mazoi. Ndasvika muna Mazoi papa nematombo yekuti ndaidana ndichienda kumhiri. Ndakati danhei dombo rokutanga, rechipiri ndakuti kusvika padombo rechitatu kwakauya mvuu uku.
ndobva kuti ndakaiona kuti iyo imvuvu ndobva ndangodzoka all of a sudden ndadzoka kudaro ndobva andiri ndikiri river Mazoikai papa nokakova kakadiki ka very small ndikiri kakova so ipapo kakova ikako ndomakandakangoti pfi ndobva ndaenda pakakona papa nochimwando chachakadai so ndobva ndagara kukona but ndaitonhorwa musiwo kwaitonhora ndobva ndaenda kukona kweninhikiri kukakova ikako ndagara kudaro mvuye anditi ndakagara ndakadai so ndakatarisa uku kumadokero ndakadai so uswa hwakadai hwakarembera muneke ndione kora information yevarungu vari kufamba vachiteedza mazoi 1 pandiri ipapo anditi ndakagara so zimwando riye rakafugidza soka ini ndiri pakakona apa varungu vakabva uku ndobva vapinda nopandakanga ndichida kukurosa napo vakatoona kuti munhu apinda apa akurosa kumire inini ndichitoda ndichivatarisa so ndichiona kuti varungu apa handira futi ndakati kana vachinge vandinhongawo ndizvozvo hapana zvingaita hapana handira futi varungu vakamira ipapo vachifonerana nevamwe vavo avo vanga vari kumiri uko vachifonerana kusvika varungu vaya varamba vachienda vachidzika dzasi ava ndobva vakona ndobva vakudzika dzasi vavese ndakagara ipapo 6 7 8 9 na11 o'clock ndobva ndatini ipapo kwangu katikazvakaneka kuti bva pichana ndiri ipapo achitonhora ndikati regai ndicross ndobva ndati da mvuyi haina kuuya ndobva ndakrosa ndobva ndaenda ndakrosa ndanda mumhiri Muchesa kuna Gwetera ndiri ikoko ndobva ndasvika paplaza yokwa Kachidza here mukomana wacho ari apa pafunda nevhu apo mfana iyeyi wandakaona anga achiri mufana so mudiki so anga akadai so I think kuma 7-8 years ndakangoti nokudanga kwawo kumombe bva ndobva vafana vaiva kuna mvura mombe asi ari radai so and something but apo ruoko rwakakuwara ropa rakaomera pajezi green randandinaro ndobva ndavabvunza apfana vaya ndikati yesi akomana vanzi yesi mukoma ndikati kanjani makomuredzi vanzi makomuredzi kunoku hatina waona saka ndobva ndati ndinoda kumbokuzororera tasamuone zvandaita zvikanzi uku kwamunoenda kwamakuda kuenda ndokunouya nevarungu kana vachiuya papuraze pano yatiende ikokuisai kumwe ndobva twaenda neni kuzasi ndobva ndagara zvikanzi agarai panapa tirikudaidzirai baba ndobva twaenda twabvana tuye ndobva twadaidza ari pano panhingiri apa pafunda nevhu apa mbana yeyo kana mukamuona hamuchamufunge kuti ndiye zvaari mukomana yeye amudhara ndobva twaenda bva twadaidza baba watoenda vauya zvanzi yes comrade vaindiziva because ndakamboshandira Muchesa nana Edison Chikwata yes comrade ndikati yes zvanzi izvo kanjani zviri sei mwanangu ndikati masango matema ndakaita betro zvino ndakakuwara so zvanzi alright zvina musha ndarawe ndibva ndisimbisa zo ndikatoona kuti vanhu vehondo vaenda vataurira vanzi mwana akakuwara shame mwana akakuwara ndobva vati zvakanaka bva vauya nemvura yavo yenga ichidzisha zvishomanani nesipo nechichi ndobva vauya bva vandogezesa maronda yaye ropa riye tore mbasha dzavo dzine dzandandinadzo dzepfekendobva vatora ndobva vaenda kuvacha ndobva vandipa dzimwe mbasha zvakanaka ndobva ndaenda kofudza mombe nevapfana vaye
apo makomrades manje vamwe vangu vakutobva kumiri ikoko vachiyambuka vachiuya kupi kuchesa kurupura ndikanga ndinaro riyeri vana comrade Gomba nevamwe vakomrade vacho nana Rapson Mawere vayambuka vakunoko ndobva ndaenda ndione mahelicopter ari kutenderera achikotenderera achiadvanza yachikudza radius nokwandiri ikoko tione nopandiri pacho ndakatogara zvangu ndotofanira takatostika tiri kufudza mombe nopakarepo yachitoenda so ati sie hapana vafembere bavo kuti ndiri pana vafembere ndobva vaenda mahelicopter yaya kati good tione zii ndega dzichatenderera zvarera dadai so kati toita sei ndobva vanga vanzi nababa wacho ndichazoya kukutora ikoko pamwe chete nani comrade uyu garai naye kupi kumombe because kunoku mabhunu anogona kuzosvika hatizivi nzvimbo madzavanofamba nadzo anogona kuzotikanganisira comrade wedu madhara omuchesamo vamwe vacho vanga vakunzwisisa chaizvo ndobva taita sepai zvarero dai so macomrades ndobva tazosangana ndakaona comrade Gomba vakatoita pfuti mbiri ndikati nhai comrade Gomba imimi chai makatore pfuti nini ndichindisiya ndakanaro kozvino zvandiri mupenyu aiwa comrade ndakafunga kuti kati azvisi kana ndaka ndakafa munonditora kamondiviga ndakatodaro language yandiri kutaura ndo matitauri yandikaita chaicha dai maka ndakafa mainditora mondiviga then futi motakura zvenyu zvakanaka kumanheri kwacho ndobva taakuenda kubhodha takabikirwa sadza mudhara wedu uye ndobva tafamba taakuenda kubhodha tichikurosa bhodha chinhu chandakataura ndechekuti macomrades muri kuona zvandaita kana ndisingakanganise ndo mazuva akasununguka Mozambique muri kuona zvandaita izvi akomana ndakuvara ndakaenda kuMozambique asi mabatire amandiita mumwe wenyu ari coward imi muchadzoka kufrando remember kune hondo unofanira kungwarira be vigilance pese pamuri zai kuti ndimi makauya kurwisa varungu vanoda kuchenjerera uyewo zvamakandiita kundisiya izvozvizvi mangwana ndiwe uchaona kuti hauna kungwara language iyo ndinoda kutaura comrade wangu ndakaitaura zvikanzi nei wadaro ndikati zvamakandiita akomana zvakandibata kundisiya zvechokwadi hazvina mhosva ndobva taenda ndobva tasvika pabhesi repaviri pateresera pateresera vatagara ipapo ndobva tambogara zvedu mazuva ndichirapwa nomakamara zvikanzi pane bullet rakasarira mukati umu asi rinoda kuoparetwa toita ndezvekuti kuchauya ndege kuchauya mota dzekutakura varwere vanoenda kuTete zvakanaka marecruits yakauya nana comrade Gomba ndio marecruits zvakare yemubhuku riya ratakata riya ndobva ndatozivana nevamwe vavanazo nevamwe vasikana nevamwe vafana vakauya nawo ndobva ndavaziva ndikati maita zvakanaka vakomana hondo inoda kungoshinga hondo inoda kungoita sei kushinga hondo iyi kwete kuregerera pfungwa dzichileka kuti uplani nekuti kana mauya kuno kugara muri pakaunda chete ndozvinoda hondo ndatakurwa mangwana acho ndobva ndaenda kuTete ndobva ndanorapwa mwedzi wese ndichirapwa maronda awo ava neronda apa ndichirapwa ndobva rapora ndobva ndazoenda kuna dokta ndobva ati
rinoda kuoparetwa, ndobva ndaenda kutheatre, ndobva ndarabviswa bara so. Ndobva ndakugara kutete, ndakugara pabataliyawo, kembi yedu inonzi bataliyawo. Ndo mazuva yakavambwa Tembwe kembi yakaadministratwa naComrade Sipo, yakazoadministratwa naComrade Makasha, yakadministratwa naComrade Gurupira vari kusecurity kembi iyoyo. Comrade, vanhu vevandiri kutaura ivo vakaita basa guru. Hakuna province yavasina kuenda maproducts avo. Kana ndichireva maproducts kureva kuti basa ravo ravakadzidzisa pamakembi andiri kutaura iva naComrade Munyaradzi. Hakuna vanhu vevakaita basa rimwe rokuti dai kuri kunzi hazvina musha, vanhu ivo vaifanira kupirwawo marewards avo yezvavakaita. Makomrades ivo vakaishanda basa right. Hazvina kuperera ipapo, ndakapora ndakasangana naComrade Peter Mabhunu naTedious Nazvo naComrade Charles Munyoro, vaye vandikamboitira assistant ndiri kumagwangwava. Comrade Charles Munyoro ndobva vanditora zvikanzi no, mufana watigare tese. Ndobva ndagara nawo. Ndagara nawo Comrade Charles Munyoro, takaenda kuNyadzonya yamunonzwa nembiri kuti Nyadzonya. Chokwadi takaendapo tambogara nana Evarist Nhamo, takambogarapo. Comrade Charles Munyoro ndobva vanzi no, chidzokai kuTete province. Ndobva vadzoka. Inini zvakare Comrade Mabhunu, Peter Mabhunu the first pioneer operators kutakawira kana kuti kwamutoko. Ndivo vaindizivawo kuti ndiri mwana angano discipline. Ende ndakashanda nevanhu vakuru zvandiri kutaura zvinezvi. Vana Comrade Sheba Gava ndakamboita assistant wavo ini. Nediscipline. Comrade Peter Mabhunu vakabva vaiswa kulogistics. Logistics vaibata Tete province and Manica province. Because ndivo vaisupplya zvombo zvaibva kupi, zvaitambira zvombo vane mastorage avo, isusu tiri vamwe vakanga vachishanda mastorage acho. For instance, inini ndashandira muTete, hazvi zvokutsvagira kun'anga izvozvo. Ndakashandira muTete province ndiri kulogistics and supply naTedious Nazvo. Takashanda basa nemazvo zvechokwadi. Vakuru vedu vanana Comrade Tongogara, vanana Comrade Josiah Tungamirai, navana Comrade Nikiri Elias Hondo, vana Comrade Solomon Mjuru, vaitipa maassignment yamwe kuti unyatsokuona kuti basa iri haridi pfungwa dzokurara, rida pfungwa dzakachangamuka. Tichishanda basa iroro rekulogistics and supply. Hazvina kugumira ipapo, ndakabva ndachinjwa ndobva ndaenda kuTembwe. Ndakasvika kuTembwe ndiri kulogistics ikoko chaiko. In fact ndaiona nezvekuchengetedzwa kwezvombo nokudhirivhara kwazvene. Ndini ndainge ndichishanda kwazviri inini ndiri pachingodzi. Ndapedza ipapo ndakazoendeswa kuTembwe. KuTembwe ndakasvikako ndakacheresa
amari yepasi. True. Ndakacheresa amari yepasi. Amari iyoyo ka ndakacherera chiraundi chakati kurei. Chakaita almost 5 meters deep. Then chaita 5 meters deep. Ndobva tazo madhara vandanga ndinawo ndobva vatora machezero. Ndobva vatanga kuchera tichichera zvokuti vhuropo raitakurwa richinoraswa uko kwamabva nako kurodho kurukova uko rimwe richinoraswa uko. Ndobva tatsvaga zvimalidhi zvezvi kana zvimapango zvokuti tinoisa apa totora masands utonyatsokupa cover. Hamungapazivi kuti pane zvinhu zviri papa vanhu vakakemba uko kana zvazvisingazikamwe izvozvo. Ndakazviita ndiri patembwe ndichigara nomamwe madhara vandikanga ndakastrategiza kuti tiite amari yepasi. Yakabudirira zvokuti apo remember kuti ndandapora ka. And also ndanga ndiri murwi ka. Pfungwa dzangu hadzina kuperera pakuda kugara ikureya. Ikoko ndanga ndichida kufura ndichete. Pane zvakandakaita zvaindiratidza kuti ndinofanira kunzi uyu ngachidzoka uko aende kufurandi. But comrade Peter Mabhunu semazire vaindiita so vanga vasingade, kana comrade Nhongo semazire vaindiita so vanga vasingade kuti ndiende kufurandi. Takapirwa famu yedu yaisvikira macomrades kuri kuChingodzi. Kwakauya reinforcement one day. Ndobva zvanzi izvo macomrades vayo kunoda maveterani vakanga vari kufurandi vaende kunenge. Ndobva ndapindwa mukati mevanhu vaya vaende kufurandi. Nemanyu reinforcement iyeye yainenge yangabva nekumutokarara. Ndobva ndapinda mairi. Ndobva paurayiwa mombe comrade Nhongo ndobva vandiona zvanzi iwe uri kuda kuita sei iwe. Ndati shefu ndiri kuda kuenda kufurandi. Zvanzi aiwa dzoka. Ndikati shefu kunoku upenyu kunoku ndokuziva kunoku ndandichiti zvanzi vetese isusu upenyu kufurandi tinohuda asi nenyaya yemaassignments hazvizoita manje. Ndobva ndamwe zvino comrade Jose andobva vazviona kuti muita mushungurudza. Zvanzi shefu mukomana uyu ngaaende zvake kufurandi mukuona zvaaita so. Ndobva ndatonzi wakuenda nereinforcement. Ndakafara kudaro. Ndobva tazoenda kufurandi. Ndobva tauya kudandi. Ndobva ndaitwa detachment logistics and supply ndiri mudandomo. Anga ari detachment commander Sam Chitira Mabhunu, PC comrade Dennis Moyo, kana kuti anzariko anga deputy air marshal. Charifunga phone number dzake ndinotori nadzo. Dennis Moyo kana kuti ndorifunga akaona muda panenge apa pamvuru ndikuno muda wake. Ndogara kutaura naye every now and then. Ndobva nyika yasununguka takadaro. Muri mudandi. Tiri mudandi. Comrade uko ndiko takarowa hondo ka. Takarowa hondo.
comrade parents Shiri ndobva ndazosangana nawo uyezve munhu aindiziva nokueast africa wakati tiri kuya vakafara zvinhu zvokuti nanhasi comrade parents Shiri he loved me very much avaindifarira because vaiona kuti this man is very courageous, very courageous. Ipapo zvechokwadi vakandipa assignment although tanga tichirwa zvedu mabattles but vakandipa imwe assignment yandakanoita mudande yokuinda kuita because ndakanga ndakaita counter infect reconnaissance inonzi counter intelligence reconnaissance vakandipa assignment ndobva vandipa macomrades vangani vanenge 4 ini ndando 5 zvanzi ndaimo recognize pa Mkumbura ndoda kuruwa Mkumbura ndobva taenda macomrades vandikanga ndinawo ndichiri kuremember one Samora anga akatrenda kuEthiopia and the other guy zvakare anenge ainzi Fibion ainzi Mutanda but anga asiri Fibion Mutanda ainzi Mutanda aibva kuside rekuchipinge uko ndobva taenda navo vakomana vaye takaenda navo zuva rera rakadai so skapa panzvimbo imwe kana kuti vabiyangu vakaona varungu kana kuti vakaona sei ndobva varova wezha vakatiza ndobva ndangostika ndastika kudaro zvechokwadi varungu vakaone ndakavazovaona vakauya vauya varungu vaye vakapinda vakapinda varungu indobva ndastika saka papano agent wedu mukati muvarungu agent uyu ndikakutaurirai nhasi kuti anga ari musoja soka hamungazvibvume asi izvozvo ndozvanga zviripo ndiaitipa information anga ari kuovhaovha iri hama yacomrade Tongogara ende ndakatozodiscover patakanzi na his excellency patikaita Shurugu patikaenda kuShurugu uko ndakatosangana naye aibva kuShurugu ndakabvunza ndakaita laki ndobva ndasangana nomumwe mudhara ainzi Ndlovu ndobva ndabvunza munhu iyeyo ndobva nda-identify ndobva ndamudana ndobva tautaura tese ndobva tazivana aitiunzira chikafu chingwa chaiuya zvanga zvichitozikamwa izvozvo kana chef parents Shiri vaitozviziva because aitotisupplya neinformation a proper information kwete zvofeki paripo pakaita Black Hurricanes tisatenda kuma Black Hurricanes ika munazopedza kuti mamuona alright tamuona ndobva iye anga achizisiya kuti taachiuyako ndobva vakomana vasvova varitiritaka ndobva ndakasvikako zvarera ngatoratodaiso ndobva ndamuona muchinda webva nditi mundarauya ikuno ndapinda mumba make ndobva nditorera mepu ndobva ndipa mepu yake right izvezvi nounyoro hwatinahwo mukasvika paMukumbura mukaona mukadzi wamagreen nyaya yanoiziva pareconnaissance yandikaita inini ndichibudirira iyoyo ndobva andipa mepo panditanga ndauniperekedza nomudhara pakadai because taimutipira kuti kana takuataka iwe unobuda wakadai kana pese pane zvese zvaaita aititipira aitounza chikafu oya muno karukova kanonzi nekiri aka kanomubhiriji ratikambozoti dhure chikundika kudhura ndofunga kuti malongoti chaji yeiswa ipapo yainge yari below the nekiri zvese zvaaita zvese
aitiudza kana varungu vakadzi vari kuuya mudande zvakadini anototaura kuti aituma munhu ndamotaura makomuredzi kuti kuri kuuya convoy about 15 maconvoy iri kubva nokumusarabani kana vachida kuenda kugarira ikoko ngavaende pakati kana kuti ngavatakure zvombo zvakasimba because kuri kuya kuri kuya amadhikeriya yakagaidha chii handiri mozinzwa aitotaura iye musoja iye aitotaura kana ari mahelikopta achiuya kubva uku achiuya kunodhoropa kana because vava pane kuground ka ichiuya achidhakota chinoyakanda masoja aitotiudza kana musi watakatora magirini iyeyo magirini wacho yo mudhara magirini auya kukoti kubhindura kunoku achiuya akasungwa black ribbon it was black ribbon ndiye akatotitumira message saka ndaimotaurira makomuredzi kuti magirini atonga asi atongerwa rufu anzienda woonekana nehama dzako saka please ndaimotaurira makomuredzi kuti vauye kutaura kuti vauye kutora magirini zvochokwadi musi wa 8 April takaenda kunotora magirini ndiye akamuburisa akauya naye takaenda naye Mozambique magirini akanosonga akuinterview kuMozambique nemanekiri nemakomrades mbara iye aitipa information kwete zvokutamba achibatsirana nomusoja upi uyu right zvadaro hazvina kuperera ipapo chete magirini anga abuda information tatakuiwana direct kubva kumusoja uyu because anga ano vamwe vanhu vanga vaorganiza zvokutoti mukadzi wamagirini izvezvi mupenyu novana vake vamagirini vapenyu vanogwitinisa nyaya ndiri kutaura iyoyo kwete kunakidza vanhu nyika kuti ifare kuti ndiri kutaura zvinhu zvisina kuitika vapenyu vanhu ivavo vanokwanisa kutotesmona kuti shuwa nhau iyi tinoiziva ndakabudira pareconaissance right takazoti takuataka mukumbura takatora madetachment yanga ari 4 kuti Centenary Mvurwi Nyombwe A Nyombwe B nayo Dande 5 detachment
taigara mumakomo mumakomo ehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo mumakomo ehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.